Variko here vasikana vasingabude ropa pavanobviswa umhandara? Mhinduro ndeyekuti hongu, variko. Asi unofanira kugarawo waziya kuti kune vasikana vanoshandisa rizeni iyoyi kunyebera vakomana vavo kuti anga ari mhandara, nenyaya yekuti hapana ropa rabuda. Saka anoshandisa rizeni iyoyi kuti anyebe kuti anga ari mhandara, iye anga agara akashonongorwa kare. Saka panyaya iyoyi pane zvinhu 2 zvinowanzoitika. Reason number 1 ndeyekuti kune vasikana nevakadzi vakatukwa nekushorwa, uye kune varume vakatuka vakaramba vakadzi vavo vachivati vanga vaseri mhandara, nenhau yekungoti chete havana kubuda ropa pavakabviswa umhandara. Reason number 2 ndeyekuti kune varume nevakomana vakanyeberwa vakatobhirivhiswa kuti vakaroora mhandara, vakatobvuma kuti vakaroora mhandara ivo vasina kuroora mhandara, nenyaya yekuti vakanyeperwa pachishandiswa reason iyi yekuti musikana anogona kutsemurwa orega kubuda ropa. Vobva vatobvuma kuti musikana wavakaroora anga agara zvake atori hure, vakatobvuma kuti vakaroora mhandara. Saka uri kuona here kuti pane confusion inowanzoitika panyaya iyi. Izvi zvinogadziriswa sei? Tomboti iwe uri mukomana wazvipira 100% kuti hausi kuda zvevasikana vakanaka vane tsika asi vaine pakati pemakumbo pakashonongorwa. Hausi kuda zvevasikana vanopisa kuchechi asi umhandara hwavo hwakadyiwa nevakomana vemumastreets. Hausi kuda zvevasikana vanotendeuka asi vapedza kushandiswa nevakomana vemumastreets. Uri kuzvidira munhu wako 100% akakwana ari fresh. Kana zvirizvo zvauri kuda, unofanira kutanga waenda nemusikana wako kuna gynecologist. Kana akuudza kuti ndichiri mhandara, unoenda naye kuna gynecologist iwewe usati warara naye. Gynecologist obva akonfirma kuti hapana here chakamboitika pahymen yake, hapana here disturbance yakamboitika pahymen yake, hapana here chinhu chakambopfuura level rehymen chichienda kumberi. Izvi zvinoshanda zvakare pavasikana vanonyebera masports, vanotaura kuti umhandara hwangu hwakabva nemasports, kumhanya kana kuti kuchovha bhasikoro. Gynecologist ndiye anokwanisa kukonfirma kuti pahymen iyi hapana here chakamboitika, ende hapana here chinhu chakapinda chichidisturba hymen iyoyo. Panapa ndataura nezvaprofessional gynecologist, kwete mambuya cologist enyu emumaraini. Handisi kutaura nezvemambuya nekuti nhau idzi dziri sensitive, dzinoda a professional person. Asi sezvandataura, izvi zvinoshanda chete kana musikana wacho usati warara naye, usati waita temper around nenhengo dzake, ndokuti zvikwanise kuongororwa kuti pane here akambodisturba munhu uyu asati auya kwauri. Iyi ndo the only solution inopedza nharo idzi. Otherwise mukada kuita zvimwe zvinhu munonzwa nekunyeperana, ende hameno kuti pakati pako nemusikana anozohwina pamanyepo iwawo ndiani, hameno anozoyedwa brain kana kuti anozobvuma kunyeperwa. Inini ndakupai solution.